Zvakaitika ndezvekudai so, ndakafonerwa naheadmaster pachikoro paaidzidza zvichinzi mwana wako ari kunge ari kudonha pari, saka uya uone mwana wako anombodonha pari. Ndikati aiwa, mwana wangu haadonhi pari. Kanzi anomborwara, ndikati haa haamborwara, akatosiya. Zvikanzi uya kunobva ndoona. Saka ndakabva ndaenda kugadheni nguva iyoyo, ndobva ndamhanya kugadheni kuya kudzokera kumba. Ndasvika pamba ndobva ndatora bhasikoro, ndikamhanya kusvika kuchikoro kuya kuya. Ndikusvika panga paine pari kunzi mwana wako ari apa, ndikuona mwana ari kuratidzwa kuti kurara kwaakaita haasisi mupenyu, atofa. Ndobva ndasvikapo, ndakabva batai timise mota mhanye kuchipatara ndonavo. Ndakabva ndashaya nesimba rekutomubata, ndobva ndatakura mwana uya wakasinza maticha, ndobva mota, ndobva taenda kuclinic. Kuclinic kusvika kunzi mwana akati zvanzi uri kugutsikana nemapireta mwana wenyu here? Ndikati aiwa, ini handisi kugutsikana, mwana wangu anga here. Saka zvikasika muda kuita sei sei? Ndikati hameno kuti panofambiswa sei. Zvikanzi saka panoda kuti papost mortem, saka endai kuchipatara. Ndauya kuno kwasara, ndobva tipa post mortem. Aipa post mortem ndikuti akaburitsawo zvake zvakaburitsa, asi akati iTB yamora. Saka zvadaro takabva tangotora mwana, bva taradzika mwana, taradzika mwana, tabva tagara 2019 kusvika gore rapera 2023. Tobva takupinda muchirimo, tikati tanga chatova chirimo. Tobva ndakati ha, makuwa kuti ane nguo inini pfiro yakaita mwana imbondibvutsi kana zvakaburitswa nadokta zvino hazvina kumbondibvutsa, ndichinguti ndo zvakauraya mwana wangu. Saka ndobva ndati ha, kugore mwana kunogoda kupota kuchidi kuchisvika, asi mangwana pane kwandiraumukira. Saka ndikange ndadzoka kwati dziyei kuma 9 10 ko, ndinoti ndosvika paguva, ndinotarisa kuti kwakamira sei. Ndichisvika pamba, mudzimai wangu ati akanga atoenda paguva riyani, abva atarisa, achibvaona paine jira ranga rakasunga zodzi. Patakaita takanzi panoda kusimwa mukonde nekuti ini ndopinda chechi yepostori. Saka pasimwa mukonde, mukonde uya, mukonde wakatobata wakutokura zvakanaka nako wakutoenda. Saka ndopatakaona pakaiswa jira dzvuku, asi jira ranga rakatovharika zvokuti ranga risi kuoneka nenyaya yekuti pane mutsapani, mashizha ekusasa anodonha achivharika. Saka patakaona jira raionekera kure kure kuti pane chinhu chitsvuku chiri apo, ndopatakadaidzawa vamwe vanhu chikuru vevillage, tikati ah, zvaapagwarisa tichazonzwisisa. Saka isi tatosvikawo tobata kana kuti tisiri padhuze, asi tadongorera tiri kure, saka handei toone. Saka takadaidza vamwe panononzi vasibanda vari muno, ndowatakaenda nawo nambuya mururu vamwe patati handitoone. Tasvika pajira reva, tangoona una mazuva ekutanga takatombotya kutoribata jirero. Ndopataka mai mwana ndopakazoti ah, inini kana chichindiwana ngatichindiwana, ndini nyakubereka mwana izvo, fire mwana wangu inondirwadza, ndoona zvakadai so, ini ndakubata jira riri, wabvisa jira rere, wabvisa jira rere, atakaona paine zvimishonga nejecha ranga rakasungwa pajira rere. Saka takashaudza kuti zvaitwa na ndopatakabva tatora jira rere, taenda naro kumba, taribhedhenura, taribhedhenura, takaona pari kubuda zvimishonga zviya zviya nejecha riya riya. Tatambanudza jira riya, tikuona pakanyorwa kunzi kini charakufa, pakanyorwa Achisi Mupenzva Beta, pakanyorwa umwe anonzi Benjamin Size Chirandu. Vanhu ava ndinogara kure navo, zvakandinetsa kuti nandakukama navo, vai vauya panguva yemwana wangu vachiita zvinhu zvakaita. Saka nenhau yemari nandini mwana wangu abvunza kuchikoro, ndadai ndakatoya chinhu chekurapira, but mari yanga iri kundinetsa. Saka ndazoti ah, nguva yacho arambe kurebesa, ndosaka tikusvika dai. Vanyorwa nongani? Three. Ani mazita avanhu kuriwa? Gini Charakupa Gundu, papakanyorwa nemutupo kuti Gundu, papanzi Arisi Mupenzva, pakanzi Beta mberi kwacho, papanzi Benjamin Size, papanzi Chirango. Ndizvo vamene. Alisani? Mupenzva. Ani Benjamin. Benjamin ani? Size. Alison Mpenza Chirandu. Chirandu. Then mumwe wacho wechitatu? Wechitatu tati Benjamin Size. Benjamin Size. Size Chirandu. Alison ndiwo kupeta. Hapana mashoko aitaurwa anga akanyorwa mazita yayo. Angonyorwa mazita, hapana zvimwe zviripo. Jira racho riripo zvototi kana togona kutokuratidza. Nemai yacho aripo. Zvese zviripo. Tarisai kune mapurisa. Ikoko mapurisa akati. Ndiwo manzira ndakatabepa richinyorwa mama, asi inini pamusoro penyaya yese yakataurwa hapana kana chandinomboziva. Ende munhu kana achinge aba mambo anosvika ega achibva aisa chitupa chake kuti ndini ndaita izvi, achizvinyora zita rake ipapo. Kana kuti munhu aitotaridza kuti aitoitawo zvakaipa pamusoro pemazita ainyora, achitotaridza kuti aita zvakaipa pamusoro pazvo. Nekuda kwekuti munhu haanganyori zita rake kuzvipereka kumhosva. Ini kana kumakuva kwavo handikuziva, kumba kwavo chaiko handikuziva. Ende mutupo unotonyorwa wacho ina ndoere mutupo iyoyo ndoera mhofu, asi panotonyorwa kuti guru, asi zita rangu risiri zita rinozikanwa vanhu vakawanda nekuti ndomunzvimbo mandakanoberekerwa.